Guramatunhu. Chibwezva ndaisingoita. Ukupa induri gore sekupera kwarakaita. Iri detembo mpendere wenhau dzose mauyiro namaendere. Dzomunyika nomumatembere. Vechidiki namachembere. Dzinonyadzisa dzinorwadzisa dzakaita tifarise nedzakatisuwisa 2022 gore rapera. Gore rapera. DNA show natinashe mugabe. Kusavimbika kukapiwa mukana zororo refungwa kungabe. Yamudiwa ulani pa 50. Arajiva garamba kuripa madola 50. The white blazer anga akatonorera akapozerera achita sakapusirira maposa. Sare titi muspereti babangu chikanda mina nunguzi muto ananda maposa. Anamai titi murudo muvuro wanano moto ida chishanu. Kusati garira pazinodiwa kushanda dziri njere shanu. Saona ya madam yakanzi sei sina akaona. Ola Deni J kana Tilda. Amplifier rat gore mako plot. Nash TV zim celebs zaivepo dzose ukaposa 3K TV. Dzaipinda na dzepomona kuregister kuvota dzichipambi kuromba development monya dzamasimbi. Jolo kudhakwa madrugs nezvose. Muna 2022. Kweka nguva akamboti patati gare gare zii patata. Ana shugi vakapengesana gare gare zii zvapata. Vakatenda GD6 inouya nechigumwe mapata. Kurera vugwa paramende nemugwagwa. Roketi kumatenga payatumigwa. Gore maski rayakurugwa. Pasosho takaona vanhu nhumbi dzakakurugwa. Gore rarisina musande iri. Chero uya anopupurigwa. Iri gora iva malevels. Pomona pakange pamona dhiri. Lepas 9K vakomana voda kumona kwawo mavhiri. Muno ndozvazviri. Apera 2022. Gore rapera. Dudula miri apa muno Red Cross. Human trafficking, be aware as you try across. Zuwa idzore satatendo kuyichinjisa. Zibaba namanya manede machi tem machi deme. Grenda eva mfiling. Chituna mba chakecha chilling. Gogo yefie eva sinakana feeling. Muna 2022. Kafa vada chavaka wona. Vana bababa ibaba ika shokuponde rana paponde ne vana sikana vavaka bar. Vana maiva itiva votiva misa vana komana vavaka bara jazara. Under 10 yai tikiswa yotikiswa mutanda. Child abuse munyika runyemba ruri kutanda. Vakaipe kureba kwaro kana richiti nakira. Iri detembo. Vaiva kuvhara diki dzichivhurwa hombe. Album rababa Sosberry. Hey, 2022 gore rapera. Kuromba kwazara gaya. Gava parichadambura musungo. Chaikubereka chichakukava. Woidya namatsito uziva rigocherwe pautsigakava. Chigubu namhlanga nyanzvi. Hadziende kuhuruva. Mambo Baziria nevana vaya. Ospango na Samauya. Zvimbo yana mapostoraya. Motona vanomwe varume vaya. Zakaberera katora vira mushaose paya. Nedivi Dreamers na Tete Tilda nezvirongwa zvavo zviya. Zvemi bobobo gondwa meni nyanga nedivisi. Sekurutaso vaitoshanda nechisi. Maprofita mafundisi nevenyika. Vakabatwa vagere kusimira. Pavakazomira vasimire vakadzigarai rambai mumire kusimira. Nemijolo dzimba dzaiwa. Abvunzwa aipika oramba chokwadi kuti aiwa. Chita chakati bena ibvira. Ndipatricia pakanzi ndanda ibvirwa. Matukei akatambura namadhara kudemba chavakaibvira. Confuse akabudisa machuna taito tevedzera. Pakuterera vana toti kure takanongedzera. Chimombe akasunungugwa namba zvitori. Jobhari muranda kambo kama postori. Na Rodza Messi na Krishano. Makwikwe gokwe na masingo. Ndokushaya makwikwi pashina harare kukundwa netirangu. Nderino gore raro kubva kuganza simba chikanza. Scott na Mani Mei uya zvibhakerewo kudhaya. Shadaya. Kwira nekudzika ndokufamba kwehuyo. Asi mukananganidza uku ndogwaiva gwa meri guyo. 22. Gore rapera. Chibwe. Siona kaiwe. Hauna kuuraya munhu shachiwo. Usapedza nguva kudemba zvakaitika. Ino nguva zvirape mavanga opukuta misodzi shashiwo. Tate paJohn vakamubata kwiyo. Papa sadiwo bokufamba nespika guyo so. Dzangova nharo John atichadiwe saka tichaita sei. Malevels 22 gore rapera. Statistics dzacho. Maprofita enhema ndokuwedzera. Pasi reti muzvikoro ikadzikira.
Vana rudono zvavakururu kawedzera. Masuicides kuvaruma akuda anodzora. Meda armed robberies mhosva dzakaparwa. Madrugs akarohwa netumbwa twakatorwa. Maandrug campaigns tairova tamborova. Migwagwa kuvandudzwa yakawedzera. Chero zvicherwa vanoti haiwa pakacherwa. Maliving conditions edu anoda vakuru mupinde basi. Mombomira masasi 2023 pamuchauya kuzotsvaka basa. Bafred vakachinja mvura kuita oiri. Nauya butterfly ina shugeta yomurume akarora bebiri pakutora kanzi oiri. Malevels 2022 gore rapera. Maalbum mazhinji akaguma musi wa launch kwakurira. Chinofadza. Vaiita makwikwi nemari vanayo kutenga vasingadi anovakurira. Haana ake kuita marasi fire emoji maalbum yakamakunda kurira. Baba mutsvene gumi padare revakuru. Moziva dezi dziva guru. Maskiri mondoro kana tate guru. Snake undergrass kutanga vakapera. Fashion ya prophet fashion. Vakatsotsonyana ndimi dzavo slang on my streets. Wainoreva kunani vaita kuna munhu wemunhu my streets. Kudya kudyiwa kudyira kana kudyirwa takazvinzwa muna 2022. Black Panther akave proud mwana wevhu. Tachiona Bora World Cup yakanunura murume wese. Mono akaramba kuti song yave yabiwa zvachose. Fanana nemabhasikoro ndege idzi transport yatinoshandisa kuya kusowe. Vakadaro mazibaba vachireva chikopo kopo pasowe. Rapera 22 rapera. Wakauya mapostori for ED. Mawindi maticha mamai mshika shika. Kwaitobikwa opposition for ED. Kune rumwe rutivi akaiparura yellow mukomana. Chikumwe mudenga twii vachinongedzera ngaapinde. Ida chawada usavenga chausina kuda. Tolerance zvotoenda kusarudzo wingi mupendero wegore. Yureka yureka inereka nereka. Mambo zvinovandudza mutangariro ndopanzeve mukana uchenjeri hupere. 2023 takaenda takaenda. Riri shoti reipapo zviriko futi mahora mudhara. Asi shiri inozongofa. Iwe wondira rozara kaiwe. Ukoona chi. Register to vote. Hei wodo hapo. Murudo murudo. Kuri kuvhura hombe. Zvaendwa kaizvi. Ahoi kana hoyo. Takanonanganisa kana takanofa. Saka tichaita sei. Tauro rakanga ratova dhirama. Baba harare nehombe. Aiva malevels. Akachimasta chigemu ichi. Denge ndamatisa kana kufunduka chi. Chibwe chatiwe dzinoti. Shikiro renetembo pano ndopa dzinosvikira. Nyanturi. Wenturi dzinoti turi. Support system yacho. Ja Furnitures. Acutech, Stallion Stallion Guest House, Fidza wangu mdara Dogs in, Fideu Zimbango pa FGZ, Oscar wangu mdara Boss Gas, Onward Gibson, Chamela Chamela Boss Chamu, Amofela.